mangoma ndovaputitsa kuchocha semapomba chafungidzira kuti zvimwe ngoma ndakaromba ndashungurudza kunge mukadzane chikomba ndoridzira mangoma kuita sawo betikomba iwo iyerere ngoma yemba kumba mafanzi vemudhanzi kavotamba karumba nechishasha chekukonga rinyi shumba ndadzoka mangoma ndichitrovera seshumba iwo iyerere ngoma yemba kumba mafanzi vemudhanzi kavotamba karumba nechishasha chekukonga rinyi shumba ndadzoka mangoma ndichitrovera seshumba vonditi saimoni pati andizi mutambi mangoma ndiri kuwanza ngevarume vepambi ndatove muchiedza ngebabakidzo rambi mangoma ndiri driver uya ane chitambi ndafunga chinyakare bosi taviridza mbira kweshasha ndovataridza kandiri gwenyambira mativi mana enyika kwese nchavaimbira mururu nemiridzo kavachatondiridzira iwa iyerere ngoma yemba kumba mafanzi vemudhanzi kavotamba karumba nechishasha chekukonga rinyi shumba ndadzoka mangoma ndichitrovera seshumba iwo iyerere ngoma yemba kumba mafanzi vemudhanzi kavotamba karumba nechishasha chekukonga rinyi shumba ndadzoka mangoma ndichitrovera seshumba kuti misisha okay original king noziva konga rinyi family ine making vakutsvaga tumaclash nenivoda tumasting manje mangoma ndongogara ndiri online ende ndinovaridzira kutange sairini mangoma anofarirwa kana naairini saka madarire kuda kudhisainini jamani matobvuma kushandiswa nasatani iwo iyerere ngoma yemba kumba mafanzi vemudhanzi kavotamba karumba nechishasha chekukonga rinyi shumba ndadzoka mangoma ndichitrovera seshumba iwo iyerere ngoma yemba kumba mafanzi vemudhanzi kavotamba karumba nechishasha chekukonga rinyi shumba ndadzoka mangoma ndichitrovera seshumba vonditi saimoni pati andizi mutambi mangoma ndiri kuwanza ngevarume vepambi ndatove muchiedza ngebabakidzo rambi mangoma ndiri driver uya ane chitambi ndafunga chinyakare bosi taviridza mbira kweshasha ndovataridza kandiri gwenyambira mativi mana enyika kwese nchava